hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti vo makabatireko Zimbabwe Africa the whole world. icho kwadi muri ya Zimbabwe ndiri mukati bekufamba mukati bekufafedza nekutsotsura tiri kuitika matima nawo senyika ino ndinoziva kuti muri ya Zimbabwe munenge makabata chimuti muri mukati bekufamba nacho chikonzero muri waziva chimuti chinoremera dzinza hapo neapo muri kufamba makachibata muri ya Zimbabwe rega ndizivise mungave muri mukombi muri mukati kufamba kuenda kumabasa kana kudzoka kubva kumabasa mungave muri pabasa pamuri kutoshanda mungave muri muofisi zenyu hasina basa uri gweja hasina basa uri kombi driver ungave windi ungave gweja kana kuti venda pabasa pese pauri ipapo ndati muri ya Zimbabwe nditerere mashoko andiri kutaura semudzamusoro utarise mudenga kana kuti njira tidzaona fambidzana nadzo pavhangeri ndiri kushevedzera kuti kana pane vari padhuze newe vakwenya ugovaudza vari kure vafonere vanoda tsamba nyora tsamba vanoda kuro vasimbiro vasimbe shoko rangu nderekuti izvo kana ari kure muridzo uchimuzivisa kuti wanga uchizviziva here kuti National FM ndiyo nhefenyuro inoteererwa nedzimwe nhefenyuro the whole nation on one station. Paka mutare makomoyo. Zimbabwe ndoda kuzama kutaura nechidimbu chekuti mukwanise kunzwa nyaya iyi ndada kuiramba ndada kuitenderera but ndaona kuti pane rufu nekufa kwevanhu pari kuchema nekuda kubatsirwa paZimbabwe. Ndiri kukumbirawo vanhu vakafanana nemadzishe madzimambo vemitemo madzisabhuku mahedimeni tose ngatisanganei apa. Icho kwadi inzwa inyaya nditaura pana paZimbabwe kune mhuri iri kwamutare iyi kuna tete kana kuti murandakadzi anga akaroorwa nemurume chizvarwa chinobva kunyika yeMozambique aroorwa nemurume anobva kunyika yeMozambique. Mukadzi uyu akagara nemurume wake kwemakore agara nemurume wake kwemakore havana kumbogara vaita mwana kana budzi kana pamuviri pakabva panoratidza kuti vanhu vaifana kuti vaite budzi mumba mavo. Zvadaro inzwai Zimbabwe amai vavagara nemurume uyu akabva afa kudaro akaita mazuva anokwana 3-4 days murume uyu ari mumba kusvika pakuora vanhu vasingazivi kuti amai vari pamba apa murume wavo afa. Manext door ndo akatanga kubvunza achiti ko baba ipano vakamboenda kupiko vatisingaoni apo vanhu vanga kutonzwa mweya wekunhuhwa kuti nzvimbo yatiri kugara pane chinhu chiri kunhuhwa. Amai ndipo vakati vanhu vanenge vakutoziva kuti murume wangu akafa ari mumba. Inzwai Zimbabwe amai ndipo vakabuda pachena zvekuti vanhu vazive kuti murume afira mumba umo kusvikira hama dzemurume uyu dzaziviswa ndokubva dzauya parufu vakanonoka sevanhu vangasina kunzwa uyezve vangaine question mark yekuti ko sei mukadzi uyu angasina kutiudza nezverufu rwehama yedu kusvikira murume murutumbi wakutobuda mvura dzemufi akarara ari mumba. Manext door ndo vakaita kuti vazive kuti amai ava murume wavo akafa mushure mekuita 4 days murume afa mumba amai vasingatauri nemurume wavo vaigara naye chiri chizvarwa chekuMozambique but vasina kuita mwana. Hama dzichibva dzauya hama dzemurume dzikabva dzauya hama dzemukadzi dzikauya hama dzakaita basa rakati wandei ipapo kutenga kofini nechikafu iye hama dzemukadzi. Mukadzi akazosimuka parufu achiti panapa munongoda kumiramira nhema muchiita sei hama dzaita zvakadora panapa iye hama dzangu ndo dzatenga chikafu ndo dzatenga kofini. Hama dzemurume dzikati iwowo hama yedu yakafa ungosina kutiudza kusvikira aura ari mumba. Ndobva varamwa vakaviga munhu wavo but vachibva varamwa murume wekuMozambique aizivikanwa ari muvhimi kureva kuti angane mbatya dzeuvhimi makano matemo mapfumo pamwe chete nemachira ake emudzimwe yekushavisa. Murume wekuMozambique uyu anga akaroora here akabvisa roora akabvisa pfuma kumudzimai wake. Ichokwadi. Okay. Zvadaro mukoma KB amai pavakataura kuti hama dzangu ndidzere zvakati hama dzakangoviga munhu ndobva dzaramwa kutora hembe dzemufuka ndobva varwa pasi
varova pasi zvikanzi nehama sisi vedu kwavanga vachigara kure sezvo vafirwa ngavaturu vauye vagare padhuze pane vamwe. Zuva rakaenda kunotakurwa zvinhu zvamai ava kuti vauye padhuze, vanhu ndipo vakaona kuti mune makano, mune madhembe, mune matehwe, hembe dzemufuyo zvikanzi vakomana kwehembe dzinodzi didzi ndobva dzaiswa mumba. Hanzvadzi yavo ichibva yazogara pasi nevamwe vana mushure mekuitika zvimwe zvikanzi vana ndinzwewo, pane nyaya iri pana pada tigare pasi tiungane titaure pamusoro penyaya iyi. Vanhu vachibva ungana, tete venyu muri kuzviziva here vakachengeta nhembe dzemufi mutorwa murume weyo kuMozambique achiri mumapawo, wai vasina kudzipa hama dzavo dai dzakaenda. Vasati vaungana kuna akaita makuhwa kunoudza vatete kuti muri kuzviziva here kuti dare riri kuungana panapa nderekuti hembe dzamuinadzo imimi dzinofanira kuti dzidzokere. Tete vachibva viga hembe idzi, vaviga vakaungana vanhu pavakataura kuti tete vane hembe idzi, tete vakaramba vakati handina hembe kana zvida munotarisa kumba. Zvikanzi nababa, chifambai munonzwa dambudziko iri kune vanobasira murinzwe kuti rakamira sei. Zimbabwe teererai nyaya iyi, ndoda kuti musvike pairi munzwe paita kuti nyaya iuye pamhepo vanhu vabatsirike. Right, vachibva vafamba. Kufamba kwakaita vanhu ava vaida kunzwa nezvemachira nehembe dzemufi anove mutorwa akafa dzakasara mumusha. Vachinobuda ikoko mhuri yeZimbabwe, inzwa nyaya dzakanobuda kuti mufamily iyi mune vanhu vakaromba. Mufamily iyoyi iri kufamba nenyaya dzekuti vatete vakasara nehembe dzei dzemuchakabvuka, dzemukuwasha dzakatoenda. Mukadzi ndiye ari kunzi akasara nehembe dzemurume akafa, hama dzikadzokera. Hama dzacho dziri kuti fambai titaure kuti hembe dzemufi dzakasara mumbamu todzidii. Pavakafamba kuda kuti vanzwe nezvemahembe idzi dzemufi idzi, aivhimoyo havana kunosangana nenyaya dzemufi chete. Hembe idzi vakanosangana chinzi hongu muri kuda hembe dzekuti munzwisise nyaya dzehembe dzemufi idzi. Muri kuzviziva here kuti mufamily menyu mune vakaromba? Kufa kuri kuita vanhu ava, mune vane nyoka, mune vane miswe yengongoni, mune vane machira ekuti akangofuga mabjira rake achitaura kuti ndenge afe anobva afa. Ndobva vadzoka pamba zvikanzi shedzai mubatsiri achibva auya. Vamwe vakaramba vakati tizve mubatsiri, varamba kudaro. Mubatsiri achibva ati iye inini ndichauya ikoko, asi kana ndauya ikoko vanoda vasingadi muchazovaona vakuita zvinhu zvavo. Ndokubva aita nyaya dzake. Kune amai vakanga vaine musi wengongoni, vanga vaine nyoka yavo, vakazopedzisira vadzokera zvakare vakati vakomana shedzai muprofita uya, zvinhu hazvisina kumira mushe. Ngongoni chi? Vanoziva ngongoni mhuri yeZimbabwe, ndichibata nyaya iyi ndakaibata uri musi wengongoni. Kwozoita amai ava vakafirwa nemurume chizvarwa chekuMozambique, vakataura kuti kwandakabva uku ndakasiya nyoka iriko ikoko, ndoda kuti inotorwa. But panguva iyi vanhu vese vakaramba. Muprofita akasiya aita zvinhu zvake, asi aita zvinhu zvake vanhu ndokutaka kunetswa. Ndokubva vanzi shedzai muprofita, isusu zvinhu hatichazvida, kusanganisira amai vaya vemurume wakafa naamai vaya vane musi wengongoni. Zvikanzizvo muprofita, zvinhu zvangu izvi hatichazvida. Muprofita achibva aenda kurwizi nemadzimai maviri aya. Inzwai Zimbabwe nyaya iyi. Muprofita akabva aenda kurwizi nemadzimai maviri ava achiti vakuenda kunorasa zvinhu zvipi? Vakaenda vakatakura vega, ndokuenda kurwizi kunorasa chi? Zvinhu izvi. Vanoti shoko vachisvika parwizi, muprofita anambobata zvinhu zvevanhu akanamata vari ipapo, ndokubva paita chamupupuri. Zimbabwe kana chamupupuri chauya nemhembo yacho hakuna anovhura maziso. Vanhu vese vakavhara maziso. Nguva yavakavhura maziso hapana chinhu chavakanga vaenda nacho chakanga chichiripo. Vanhu vese vakangosara vakadaro. Ndobva paitwa munamato, vanhu vachibva vadzokera kumba. Vadzokera kumba ndokugara. Vagara iko zvinozvi, amai vaya vemusi wengongoni vaya, amai vaya vekuti nyoka vanga vakungoona pese pese vari kunyumwa nenyoka yavo, vari kurumwa nenyoka yechiva. Ava vari kurumwa nenyoka yechiva pavakanorasa zvinhu vari kuti bho. Handite chandiri kuda. Amai vaya vemusi wengongoni vaya mufamily imomo zvakare mune murume ane mabhizinesi,
akabirwa foni pabasa achibva afunga kuti foni iyi yabiwa nemushandi achibva aunganidza vanhu zvikanzi aba foni yangu ndiri kugadzira ndokubva aenda kunogadzira haana kuziva kuti foni yakabiwa nemwana wamai vake ndobva agadzira mwana wamai vake achibva afa ndobva zvabatwa zvakare zvikanzi pamabhizinesi ipapa zvine chekuita amai vaive musi wemukongoni vaya ndobva aenda kwamambo vakati upenyu hwangu hauchafambi zvakanaka ine ndakuda zvinhu zvangu ngazvidzoke shedzai muprofita ngainizvo ndobva aenda kumuprofita muprofita ndikuda zvinhu zvangu zvikanzi amai makauya mega mukati imimi zviri kukunetsai muda kuti zviite sezviende pakati pefamily yese family yenyu itori nevanhu vakawanda nezvinhu zvavo but makabuda mega muchichidwa ini ndakangoti achasara nezvinhu zvake zvichamunetsa vaive vakamira but imimi ndimi makauya mega makati handei kuri chipinokanda zvinhu zvangu ende makaenda makabata zvinhu zvenyu ndimi mega nhasi makundinetsa kana makuda munoda zvinhu zvenyu munondiba mari zvinhu zvenyu tikaenda parwizi kuenda kwazvakaita ndomadzokera zvinoita but zivai kuti zvinhu zvenyu zvinouraya vamwe izvi ndabvunza baba Isabel kuti chii chinonzi ngongoni Zimbabwe imhuka ka mukona pakunzi imhuka Zimbabwe kwamunogara mese mhuka inonzi ngongoni kana chii chinonzi ngongoni tibatsirei hanzi wild beast muchirungu ndizo right zvadaro mapati amai vaive muprofita akati udzama munhu akambuye nezvinhu ari kuti akuda zvinhu zvake but zvinhu ndozvinopedza vanhu kezvi nokuti pakazofambwa pane imwe family yangatonyanya mukoma KB kuti pa6 months namba yevanhu vanga vafa yange yakawanda munhu akutaura zvinhu zvake so vanhu vazviite mukadzi iyeye ndokuenda kwamambo vari kwamutare ndakuchisvika Zimbabwe paita kuti nyaya iwe pano batesisai makurukota yenyika kubva kune vemutemo munzwe nyaya iyi tiri kutukane saka ndiite sei tindimurani icho kwadimuri yeZimbabwe inzwai ndobva aenda kwamambo muprofita akabva ashedzwa namambo vanhu vakaenda kwamambo vanga variko muprofita paakasvika kwamambo akanoonekwa mai vemusi wengongoni variko murume uya wekugadzira wemabhizinesi muya wekugadzira achiti foni yangu yabiwa akazouraya hama anga ariko muprofita ari kusvika ari kunoona vanhu vaive vari kwamambo akati kwaimimi pane wandakavinga here nchidandinyurasa zvinhu handi makauya mega here zvikanzi hongu mambo achibva kuti muprofita madzibaba uya kunoko handi kuseri kwemba ndokubuda mumba muya mune vanhu vaive varoda kudzorerwa zvinhu zvavo madzibaba profeti munhu waMwari inzwa shoko randakuudza ndimambo zvese zvauchaudzwa nevanhu vauya panapa unofanira kubvuma ndinzwisise mari yako iripo vanhu havari kuda zvinhu zvavo zvaukarasa uvadzosere nyaya iripo napa ndeyekuti tichasangana musi wakati kana uchida mari vachakupa money is not a problem vachakupa kana yashota ndichapinda mudanga mangu inini zvakare ndotina mombe ndokupa chandoda ndechekuti udzorere vanhu zvinhu zvavo ndimambo mukoma KB udzorere vanhu urombo hwavo urombo hwacho ndopa nezvinhu nemachira ekuti vakapfugama vakati nhengi ngafe ari kuenda saka zvinhu izvi inzwa kwandiri mambo zvinhu zvandiri kukuudza izvi hazviudzi umwe munhu ndezvedu ini mambo nevanhu vari kudzorera zvinhu zvavo newe tiri 4 hakuna fanira kunzwa nyaya iyi ndiri kukupa date remusi wakati ndopa tichasangana panapa uyezve nyaya iyi ichaitika kuma7 manheru pauchange uri parwizi uchidzorera vanhu ava mambo ndinenge ndiripo muprofita anoti ndinoshanda nemweya waMwari ndakauya kuzoporesa kuti vanhu ava vasaurambe vachiuraya vamwe ende ivo vacho zvakare vasafe ndikadzorera vanhu zvinhu vanogona kufa muprofita ndobva aenda ndobva anetseka vakambotaka kushekera naye udare sefamily vaya kusvikira ati gogogoi musi wakati ndanzi ndidzoke
ndidzorere vanhu zvinhu izvi. Muprofita hana kudzorera mambo kuti zvinhu izvi ngazviperere patiri 4. Muprofita ati ngazviperere, but inini nezita raJesu ndauraya vanhu. Ndakuenda kuhama. Yes. Ndonovaudza. Zvataurwa nani? Namambo. So patori nedheti Zimbabwe. Dheti ratutaura risati rasvika iri. Okay. Hama dzakuziva. Riri muna August, September, October, November kana kuti December. Panapa tiri pamwedzi upi ziya? August 28. August tiri muna September. September. Ndo pane dheti rachona riri muna September. Okay. Ndo pane rasati rasvika. Muprofita abvaudza hama kuti ndiri kukumbira dheti rakati musi wakati patiri kunosangana kwamambo. Ngatisangana itese. Apo mambo vachedzera kuti musi uyu iwe muprofita inini mambo amai vengongoni na businessmen ngative 4. Uri kwati ari kuti in the name of Jesus azviite ndinotongwa simba ndakapiwa ndira Mwari. Hey, so ndiani aunza nyaya? Muprofita aindisa nyaya kuhama. Aindisa nyaya kuhama. Hama ndikati aiwa tine ndefenyuro. Dheti risati rasvika iri. Ndobva ndapiwa nhamba dzemuprofita. Atinonokekeso. Toda kunzwa masaidi ese. Kacha. Mampata. Yombo tu yatiza letu. Asisi kukonzera na mai vengongoni. Kumbota paparika mukadzi kanobobuda kaka. The number you have tried is not available. Try it again later. Kusvikira kacha. Hello madzibaba. Ndinoitwa Washington Marimira. AKA Bojongora. Correspondent was at BC National FM. Madzibaba. Ndauya nechinhu ichi. Atakurukura. Sukanzi neniwo ndakatumwa. Handitendi kuita uori. Vapromiswa mariko madzibaba. Baba vanzi muchapiwa mari. Kana zvanetsa musida kugutsikana. Kana neniwo mudanga mangu ndichapinda ndokutindirai mombe. Havana kupiwa figa reno kuti hapana munhu anoita basa asina figa. Pakutanga right. Pakutanga pane mari nefiga. Yekuti nyaya ichitanga kutaurwa kuti ndo zviri kuitika akuda kuenda. A businessman akaburitsa 500 US achibva kanda pasi. Muprofita anoti handira kunhonga ndakati kwete. Okay. Ndo mari yakabuda nefiga. Yakabuda nezita. Yekuti yakakandwa pasi iri 500 na businessman kuti fuel. Bwera bwino. Food nesimo sound. Apa introduction shit. Introduction. Tichazosangana. Musi wataurwa namambo. So vana vesangano vano vevillage iyi vanova ndo vane nyaya idzi vari kuti isusu kana tichiita zvinhu tinoenda kwamambo ndiko tinopotera kuti kwamambo ndiko tinopiwa kunzi vabatsiri atidi vanhu vanopondana atidi vanhu vanoroyana toita sei kwamambo ndikuti tonzi dzorerai hoko dzemunhu uyu. Pakauya muprofita kuzobatsira utungamiri hwenharaunda hwakaudzwa here kuti pane mhuri yatsvaga mubatsiri nokuda kumatambudziko avari kusangana nawo? Vakaudzwa zvese vanoziva. Vakapa go ahead. Vakaapprova. Vakarekomenda. Nhasi zvashata kunzi ndezve 444. Muchitaura namadzibaba vari kuti mumbambiti yedenga kana vakadzosera vanhu zvinhu zvavo vari kuratidzwei? Kwanza vanopera vanhu. Madzibaba anochedza kuti ndo pane jira rokuti munhu akangopfugama achida nejira iroro akangopfugama achiti nhengi ngaende zvakati ngazviitike. Saka amai vapo vari kuti upenyu wangu uchafambe zvakanaka kureva kuti vari kutoti zvavaigara vachiita hazvichaitiki kuuraya. Amai vane musi wengongoni ndo vane machira. Ko businessman uyu ari kupinda pa. Aiwa ane dzakewo. Nekuti kune vakawanda vane zvavo. Uyu ane dzake dzakaita dzokuti akagadzira munhu achiti wapa foni kuchibva kwazvo kwamana mwana iye ari kunetsa futi. Makandiurayiri. Ari kunetsa businessman. Vanhu takavaudza tengai ma-incubator. Tsotsonyai mazai. Munowana mari. Muite mari.
Kuenda kunotsvaga muswe nguguni ndokuita sei? Nguguni pana anogona anoiziva iri mhuka izvaira titumirewo. What beast? Rega titi Natasha ga download. Yes. Pane vakawanda vasingakwani vasiri kuiziva. Kusangana neni. Tobva taitumira pa WhatsApp channel. Ndikuona muswe chete. Mubva maona kuti ndiyo ngongoni yacho iri kutaurwa. Vaterere vati World Peace vaone kuti ndiyo mhuka yatiri kutaura nezvayo. Rega timbopinda muchitoro nevasawira vedu veHedson. Vari kuziva here kuti kuna Deliver Mukamba. Kana akada zvake kuenda kubenki uko kuVietnam uko kunoitora kana agowesa anoenda kakunotambira muSwesand. Kuti kudaro. Inomira Scotland FC neDynamos. Scotland. Munenge muri kudhautawo futi chiko basa. Scotland ndiyo inowina. Dynamos. Waona kuti munosapota Cape United. Dynamos munosati mhuka ise kana yakufa inopupaka simba rayo ukasvika padhuze rokaviwa kufa. Saka muri kuti Dynamos iri kufa? Dynamos. Inogona kutokaviwa kaScotland ikafa. Aiwa. Ikarowa nengongoni. Iyo Dynamos ikaoneka rowa game irori neScotland akuisina rimwe wini futi. Munafuka kuti ndeipiko inowina Scotland FC versus Dynamos. Deliver Mukamba anenge achidaka kuratidza Scotland FC kuti wewo. Munanditi osapa tinotaura kuti Scotland neDynamos kwete maplayers. One man cannot make a team. Vanenge vari muvakomana kuti zvosvika paari. Deliver. Scotland pese ka. Muzive. Scotland chainovhunduka iCapes chete. Anorova kona chinogowa yega Deliver. Jays. Zvinhu zvandiri kuona zvamuri kusangana nazvo. Mana muda kuonera padhuze. Izwa mapati. Paka. Nyanyadzi. Asi manikalendere. Nyanyadzi inenge manikalendere. Manikalendere. Izwa mapati. Murora akarorwa ndokugara pasi. Kia fofofo. Ndokubvaita mwana wani. Murume wake anoenda kubasa. Anoshandira mukati meguta reHarare. But basa rake rinonetsa kuti abude. Anogona kuuya maybe after 2 weeks kana kuti pa 1 mwedzi. But ari paguta reHarare apa achibva panyanyadzi apa. Muroora uyu akasiwa pamba pevabereki. Pamba pababa naamai ndipo paanogara. Pevabereki vemurume. Vatezvara ndibhosho. Kana lichiti ndibhosho chidhakwa. Chekuti vakaenda dzimwe dzenguva vakasateverwa havadzoke. Vanogona kutodora kurara ikoko zvokuti muroora naamai vamwene vanogona kutoshedzwa kuti uyai muzotonera baba vadonera pakati kana kuti vamwe vese vaparara doro rapera but vachagoni kuuya vanototeverwa nebhara vachinotakurwa. But pagara paine dambudziko pamba apa. Dambudziko ranga riripo ndikuti muroora aishaya hembe dzake dzemukati. Hembe diki dzemukati chaidzo aidzishaya muroora. Hembe dzake dzakuenda kuita nomwe. Hembedzi 7 achidzishayiwa. Pekupedzisira hapana 2 days Zimbabwe nditsudzurire mabati. Nditsudzurire. Izwa mabati. Ndokubva vadamwa. Zvikanzi baba vakarara vari parodi apo. Shoko rasvika kumurani kuna amai. Amai ati muroora tora bhara. Hande. Tinotora chi? Baba ako. Amai kumakunde. Jekesa musende. Kufamba ukabhara kake kabukada oil. Kaneka paraviri. Kaviri kachitenderera kachibongoya mujeche. Geje. Vasika baba. Apa isina zvekuita mwanangu. Ndo baba wako. Ngati mabati. Ndo vakazora murume wako iwe. Right. Tembe. Mubhara. Ucho. Vakusunda bhara. Mukubata nemusina kuti sese. Muroora abvaona. Kabudura kankati. Kari kuburikira. Umwe dzababa apo dzakaboka. Kahembe kemukati kababa kari kuoneka. Muroora achibvaona. Hembe yangu iyi. Chipfeko chemukati chemukati ichi. Muroora kuti ataure kuna amai. Anobva anzi. Waona sei hembe ine mukati kuna baba murume. Ndiri yasimudza mbatatirawe pakatsika. Andiri yaiwe. Mbatatirawe pakumbira. Andiri yaiwe. Mbatatirawe pakatsika. Reporting to the angel. Mweya mutsvene unoti kwakatanganiko. Nicodemus. Kukateveraniko. Repeat. Ekari kati kudiko. Mweya mutsvene ukapedzesera naniko. Mother Mary.
Romansi paini patapitani bro. Afana tusipekechera mtula imam. Jumanja wakachweba kibili kiasi. Sipiti horomite. Deni oroshweri pitfo. Wakachweb. Sipiti horomite. Deni oroshweri. Aki oroshweri. Airi. Rigiti. Vu. Pane video yatatumira kapa National FM WhatsApp channel. Taitora kapa Zoom Africa 1. Ziri kufungidzirwa kakuti mwana uyo ari kuyamwa uyo ane 17 years. Mukomana achiri kuyamwa 17 years aribadamu akuyamwa mama kaka. Manya ipa National FM WhatsApp channel. Baba Isabel chicha kazoitika baba. Vakusunda bhati aona kudhara akusunda hake bhati iyo ziso remurora baba aziso majare harina problem hanosina bhauna makamboona mukadarika kana parwise pachigezano kunzi marwise ukanzi musatarise kuti tiri kugeza unika kuti izvozvo zvakataura izvozvo zvakatautaona izvozvo adireka asvika paranyura bhara abva shedza vamwe mai yamutibatsirewo muroora akaita simba rokuti bhara ranga risina kunyura bhati aitotsvaga panonyutsa kuti pangaita seimwe munhu angasvika pano wechi3 ane zvaitsvaga strategy yaida kuti shoko rake risheke right. Bhati ashidza vamwe mai ati uyai mungotibatsirawo kubvisa papi panapa. Amai vachida kumubatsira amene kuti vamwene vakangomirawo sepasaidi. Muroora ndobva waona mukana wokudza amai vave kuti ndo zviri panapa ndoda kuti mundisvitirewo shoko kuna mama vangu kuti ndakwanisa kuona baba pa hembe dzandogara nchikudze mama ndiri kushaidziyadze ndakwanisa kuiona kapfekwa nani na baba akakona kutaura iye kunosvika baba anorara Muroora abika aita zvimwe zvese munhu uya achibva azoda namai zvikandipiwa shoko nemuroora wenyu panda kubatsira paya kupinda dara bebe. Muroora ari kuti iye ane hembe dzaishayiwa zvikanzi chechokwadi muroora wangu akandiudza anzwa ndikushayiwa hembe. Ndochofunga kuti one day muroora wangu ngona kungumuka achirwara vanhu vakamaka muroora wangu kutaura kwana gogo kumusha vakasimba zvezi kuti zviri kuitika panapa izvozvo ichokwadi akudza anamboyeba akudza ichokwadi anti wow. Zvikanzi muroora manje andituma kuti iye pamanga muchipusha baba mbara apa aona hembe yake mukati yakapfekwa na baba saka iye ati kuti akudze imimi akwanise kwa amai kwe vakachikwa kuti amai achibva inda kumba vamirira kuti vazowana mukana wokushevedza muroora kuti vataura kuti nenda sei ndavaona vasati vapindurwa naamwene vakazotora tauro ravo avo amekumagunde kufambako vakanaka kupi kumba kwa amai vaiva vaudza shoko ravo tumwa nemuroora wewe zvikanzi ndati ndikuudzei mhinduro ichokwadi apa pasina chokuvanza apa zvinhu zvaonekwa nemuroora handina kunge ndaziva kuti ichokwadi baba ndizvo vakapfeka asi baba hana problem. Munhu angane problem ndini ini ndini ndatora hembe dzemuroora ndotodzipfeka kusanganisa hembe ndikapfeka izvezvi ndemuroora pahembe dzake dzakashayiwa kana ndazobvisa hembe ndikaisa mumba na baba tinopfekedzana vanobva vatongofunga kuti vakutora hembe yemudzimai wani wamudzimai wavo ndokusaka baba vapfeka hembe kwete kuti baba vakatora hembe yemuroora. Beyond deep down beyond deep down beyond deep down vamwene ndivo vainotora hembe dzemukati dzemuroora pavanobvisa hatezvatata kunyanyadzi chimuti chiri kubata toda road show ikoko kuda road show nyanyadzi hatina zera naye so nyaya ikafamba sei baba Isabel zvikanzi nemuroora ndokuti amai vapfekera shoko kumuroora ndichirera vachi asvika ari kuudzwa shoko feya shera ari kuudzwa shoko naamai zvikanzi muroora shoko ragamuchirwa ichokwadi chicho munhu
wako but vataura kuti baba vako sava pamhoso zvavaona mhoso ini ndindatora sezvo baba vanenge vakutofungidzira kuti inini semudzimai wavo tinopfekedzana ndo vanozodzitora vachizitora mumba kwete kuti ndo vakakutorera kumba kwete vazitorera kwandiri murume achibva ati ini nyaya ndichazoitora kana murume wangu auye nekuti murume wakasiza kubasa zuva richauya murume wangu ndochera murume achibva ageza mukurora achibva ageza akapindura kuna mai vaya mai vachibva vanopindura kuti ndozotaura nomuroora kuti ndazvinzwa hazvina kushata but tichazotaura shoko iri nyaya iyi kana murume wangu auya but pari zvino zvinda kuenda kumba kwedu right amwene vaudza kuti muroora kuenda muroora kutokesa kuti vazive kuti muroora ari kuenda vanzirwa shoko kuya kuti muroora ari kuenda vari kuzviziva amwene pinda mumba mavo rongedzei hembe dzemukati dziripo 7 ndobvaisa pai dzimwe 2 dzanga zvitori nyoro nekuti ndo dzakapfekwa zuva iroro ndobva dzaiswa mupepabheki vachibva muroora muroora hembe dzako idzi muroora achibva agamuchira natso kuenda kumba kwavo achinosvika chinodzawo vabereki vake ndidzo hembe idzi dzazobuda dzandaikuudza itsetse kuti ndiri kushayiwa ndidzo saka ndavaudza tichazotora kana murume wangu auya so muroora ndiaudza nyaya ndakwanisa kutaura zvakare nyangwe naamai vake naatete vake vari kuti Zimbabwe toda kubatsirika ichokwadi here kuti amwene ndo vaitora kana kuti vari kukavhira baba kana kuti vese vaitora walati uyezve kana kuri kuti vaitora ndizvo here kuti vamwene vane kodzero yekutora hembe yemukati yemuroora vachipfeka kokupa vavotezvara vanhu havari potuvese vanokwanisa here kupfekedzana hongu pamwe Zambia vangasungirani what about dzemukati matumbu baba Isabel makuru mwana anoshanda kupi wamai ava muno muguta reHarare anoita basa rei anotora basa kokanda ndigadi kushupika kushayiwa mushonga chii baba Isabel pane zvamatare matondivhurawo njere kuti titi kutambura kuti havana here mari yokuenda kunotenga zvipfeko izvi kusvika pakutora zvemuroora ende zvebaba namai kusvika pakuchinjana nekuti pazvinotengwa zvezve mushopo kanotonzi moda chechikadzere chechirubere ndizvozvo ava vada izvozvo ava inodzi chiko inivesa 0713938538 Trevor kwamulawayo kunjani aregati mutengesa tiri kudzoka vazhe vanodi vakadaro vanofana kuti vaboonesana nevamwe vavo kuti kamitire kavari kuita vakuzosoresa ruzhinji mani nekuti iyo nyaya iyo kutaura chokwadi pakatokanywa madhaka asingaiti mambo vavo vakatokanganisa zvokuti handizivi hangu mutemo ungatoshandiswa nevamwe madzimambo avo kuti kana vaita mhosva zvezvizvika dainda nditori nhangu mumwe wavo vamwe vacho haditi aiwa taitotora nyembe iyaya kana kuti aipfekedza kaunga mwana kadoko ngoti tigarako aiwa regai tifambire nyaya yacho patiri kuenda kuZimbabwe Agriculture Show nhasi tichasvika kapasendi yelocal government public works tosvika ipapo baba Isabel votoisa nyaya iyi topiwa kanhamba yacho yevanoona nezvekugadzwa kwemadzimambo tobva tatosvitsa nyaya yevagari vekwamutare kwavari kwavachazoya pane fenyuro nhasi inenge yatofambirwa nyaya iyi ndomunonzi kuti chimutika uko ndechekubatsira vanhu ruzhinji tinotendei Oshona KB. Ziri seko marakadzi. Tiri nani lese. Tiri kutaura nani ari kupi apa? Amaitu iPhone. Torai volume radio maiguru wangu. Alright. Right, tiri kutaura nani mi? Na Maituku Eastville. Maituku Eastville. Tibatsirei ndimi muroora ndimi vamwene. Vakaromba vanhu vanoda kutoshandisa muroora. Kuti kudaro vese. Pane zviri kuitika. Hakusi kushayiwa here? Aiwa hakusi, hakuna kushayiwa kwakadaro. Hakuna kushayiwa kwakadaro nokuti dai vakakumbira kwete kutorera muroora asingazivi. Kutoba zvavo, kutochinjana, kuchinja. Dai vakakumbira kuti muroora wona amwene wako hawana chinhu chokuti vapfeke, saka ndiri kukumbirawo kuti undibatsirewo kwete kuba. Kuba kwacho obvunza muroora obvunza amwene oti handizivi. Ndizvozvo vaitoramba. Vaitoramba asi vachiziva chokwadi. Saka oita sei muroora? Saka muroora kutoti aite mwana 1 kana
kutoshaiwa mbereko kutoti ndamwene watoziva zvawakaita muromo. Yadzika geicho yadzika. Ndo wakutoziva zvawakaita muroora nekuti hakuna zvinhu zvakaputsa zvakadaro kana hakuna chimwe vanhu chakambodaro kuti nyama yemuroora ingaende kuna amweni zvinobuda naatezvara yese. Hakuna zvakadaro bhozvo kana newe zviri kweri. Aiwa anhu azviite. Saka zvitoripo ndezvekutoti muroora anofanira kutofamba zvakasimba kutoti agone kunosunungurwa kana nevabatsiri kuti agone kuona chinhu chinonzi mbereko nekuti apa akatosotwa. Manje muroora akaenda kumba kwawo odzoka here kumba? Anodzoka asi anotodzoka ototanga afambira nyaya idzi nekuti akasafambira nyaya idzi hapasisina kana akanororwa kumwe kunhuwa hapana mwana apa. Dai manga muri mwana wevabereki ava maudzwa kuti ndo zvakaita vabereki venyu maita sei? Zviza zvinonetsa bhozvo zvinezva zvinonetsa panonetsa hamba hatinetsi. Vanotongoonawo kuti vaite sei kuti vataurirana nevanhu ava zvakanaka kuti vagone kusunungurana nekuti hakuna kushayirwa kwekuti ungatore mapeni zvinhu zvemukati zemuroora opfekedzana nemurume wako. Hakuna zvinhu zvakadaro, hakuna kushaywa zvakadaro. Hakuna kushaywa kwakadaro. Zviri nani kuti vakumbire elise vanogona kubatsirwa kwete kuba kwacho obvunza havabvume vanoramba chii chavanenge vachigadzira ipapapa vachinjana zvipfeko zvemuroora vari tunu amwene naatezvara zviri kwerizvo. Dai vakataura nemuroora vakapiwa mari vakanotenga zvavo. Chero muroora akasavapa mari anogona kunotenga zvinowaniwowapa. Kwete kuti ivo vopfura zvipfeko zvemuroora zvaakambopfeka. Pane mhosva yemapurisa Afrika. Vakaba. Wapurisa toketi? Vakaba kuba vanotosunga. Kusunga kwacho kuti vane urombwa mukati vanhu amwene naatezvara urombwa. Vaiti ingosikeresai vaviri vatatu motivharira chirongwa chedu. Ndoda kungosikeresawo vana 2 vari paSape namai vangu vanogara kuPamutare. Ndichingoti tongosweresa imuwaniswa rakanaka neicho chekwamutare icho chana sabhuku icho. Sabhuku anonzi ani uyu ane mari dzake businessman mambo namai ave muswava nemuswava vese vanhu ivavo vanoita chinhu chimwe chete vanhu vamwe chete ende chikwata chimwe chete choda kutoti nyaya idzi dziregere kubuda kana kuti nyaya idzi dziregere kufamba zvakanaka vanhu varamba vachifa nekuti vakabatana vanhu vamwe chete vanhu ivavo same WhatsApp group. Vanhu vamwe chete ende varutoti izvi zvikabuda izvi isusu hapasisina zvapera zvakadaro. Pakaipa vakabatana nevanhu vachinhu chimwe musambo urombwa wese ihwohwo hwakabatwa iwo. Manje regai tifambire nyaya dzati tiende kuMinistry of Local Government Public Works vafonerwe. Ngavabatsirwe vanhu vese ivavo vabatwe vanzwike kunzi zvinhu izvozvo zvekuti ndimana ana mambo munofanira kubatsira vanhu munharaunda apa mototi dzoserai munhu zvinhu zvake muda kuedza kutaura kuti chii pavillage yenyu. Kudzorera vanhu shumba. Kudzorera vanhu shumba dziri pedza vanhu. Zvakaoma maitu. Pakaipa. Tinotenda muve nezuva rinotapira. Muve nezuva rakanaka bhozvo makanyemba ndafara kutaura nemi nhasi. Maita basa tinotenda. Vanga vakachaja maitu. Aiwa vakachaja. Ende nguva yese vaikoniwa nhasi vati zvinoguma zvese zvinoguma nhasi. Ende vane energy. Very. Ndo energy national FM chaiyo. Baba Isape wachada kukubatai munobatika sei? Icho kwadi muri yeZimbabwe ndikashida kundibata munondibata panhamba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabhipa sa tarisai machakwa. Tarisai machakwa. Tarisai machakwa. Rigiti tinotenda ndiani ko newcomer na Natasha Ziko tomutambisa tomubhabhatidza zvedu ne 5 bags yake.